so. What are you again? Newondo we ne simba asino mwe awa newondo ne simba In other words, I didn't deny the fact that the mountain is there. Kutenda hakuzikula bachokwa nishe shinu shilipo. Kutenda hakuzikula bachokwa nishe kuti nasi ndine nzara. Kutenda hakuzikula bachokwa nishe kuti makole angu afamba ndisa ndarowa. Kutenda hakuzikula bachokwa nishe kuti mazuano ma assignments ulikupata uchiwana maritu. Kutenda hakuzikula bachokwa chekuti kumako wakabhamuri varomo bati kutenda kuziva kuti iri komo richabviswa asina kuona. Kutenda kuziva kuti at one point the Lord gonna raise me up. Kutenda kuziva kuti ndakazvarirwa muimba yeuswa in the heart kumusha ndoga ndakazvarirwa. Kutenda kuziva kuti baba vangu havana kumboita basa riri professional. My mother, that's fine. But when I know the Lord has put a seed in my life, and at one point I'm gonna plant some. Kutenda kuzikurana, kutipenya kunaenda chata, kutipenya kunaenda roho, wambudisho, asiputenda, kutiasikamarisha kusha, no matter the circumstances, no matter the reality. But what Jesus said is to believe in the sure promises of the word of God, and he said, it shall be well in my soul. It shall be well. It shall be well with me. Kutenda kusikura the fact that you were abused. I am a Santa Labahaya. Kutenda kusikura kutumandana na ucha wakapa. But kutenda kusikura Pachiyatari kutika na mjumba tena. Natanya wachabu kila shakari. There is so hope for you. There is so hope for me. That our shits will come again. Kutenda kushukura kutimana kiwaniko. Yes! They are there. But we believe in the Lord Almighty. Kutenda kushukura kutimzimbabwe unamabasa. Yes! Mzimbabwe unamabasa. Uchapadi wakapata watikila kakana. But kutenda kushukura kutichofana. Wanabudi sampulama menshi. Kutenda kushukura kutimzimbabwe unamabasa. Kutenda kushukura kutimzimbabwe unamabasa. Don't try to run away from reality. Kutenda kushukura but kutenda kushukura. We stand on the sure promise of the word of God. And we understand that believing in Him will make a difference. It shall make a difference. It shall make a difference. Kutenda kushukura is that we carry here Maria inachakudaisha. Kutenda kushukura kutitimengua tunawataelezana. Kutenda kushukura kutifizi katika sema ng'ombe. But kutenda kushukura it shall be. It shall be. It shall be.
It shall be well. Zimbabwe, it shall be well. Oh, National University of Science and Technology, I'm here to declare over your life, in the name of Jesus, that we are not running from the reality. Kuti malechera zanonyengerana, malechera zanorarana, vachitokuudza kuti kana ukasarara nemofero. That's the reality. But we believe in the Lord Almighty. That you will go and you shall do so. You will go and you shall do so. Kutenda akusukulamba kuti baba wasiyo. You are a blessed son. You are a blessed daughter. Never get person and kutarisha. Moja asikame baba wake ikona. But it comes to announce over your life that you can have a blessed son. We don't have an illegitimate son of God, but we have irresponsible parents. We tender akusukulamba reality. You try to run away from that. You try to run away with mama. But I have come to announce over your life. You don't even know your parents. You don't even know your father. But your faith is not denying that. But your faith is looking at your situation and you say you will come and reach a peace. As you know, kutenda kushukuru nekuzama kutiza kutokumulipeni zinasikama mbuya wanawewe yone zitaramula kutenda kushukuna chita sitamna mfunis wadi kutenda kuziva kutupewa ikeli the name it shall be well. I am a Sunday in the heart. Oh Jesus, we love you in this place. Yes, the King of Glory is standing in this house and the King of Glory is settling up. Somebody says the heavens and bounces. Kutenda kushukulanga kuti wakanda washindana nato wakaita sehemu uchitengeza manje wanu wakaparara nekuda kwako. Now when you look at their lives waparara na pena kutenda kusukulamba kuti chaika chokwako pati kutenda kusika kuti the Lord is gonna do it. For weeping may endure for a night but the joy comes in the morning. Oh, tipana pereperama maana kibalipo. The land is manifested with the giants. The land is manifested with the impossibilities. But look at the Lord who specializes in the impossible things of our lives. To go to joy of our life. It's not always that you need to look at things and you believe because of what you see. But it is a matter of stepping in the way. And you say over the way, I shall make a difference. I shall make a difference. I shall make a difference. Why? Because it's in our relations. And the family is in our relations. Tinema walipana babanisa mapictures are on Facebook. Never get because one of them want you are beautiful. And they want to comment and they want to put the why? Because you thought otherwise. Kutenda, kutenda. Never shall when you run about your life. How I love being free. How I love being black. Because I know being free and being black. Mari machasati sashuro tao. Why are people failing in life? They deny the circumstances of who they are. And they spend the rest of their lives fighting who they are. Don't try to fight who you are, but believe God in who you are. And the Lord gonna do something for you. Don't try to fight your stature. Don't try to fight your physical appearance. But the faith is believing that in any dream I am black and I am beauty. In any Muslim, I did not have my lips is around, but my mother did. Don't try to go abroad and do all such gimmicks. That's not fair. That's not fair. That's not fair. Kutenda kusa utuku mwibeli, hakunaka na mnaketa mtalika na mtiko. But you are in reality. What are you making? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Marika Matitese. Marika Matitese Shakanaka. People can look at you and they conclude that you are useless. But I want to tell you, kuna mariwa no shamisa kudenga. Kuna mariwa singapiri. When I went to the theological college, people said, you'll never get a place there. And I knew that I didn't just 99.9999% of not getting a place. Even in my interviews, people were telling me you are not going to do it. But it's not my
tapedza kutodero ndokutopinda board of governors, being the first president wema students kupinda board of governors kugaramo vanhu vachikutarisa so ika zvino vanenge vachikubvunza kuti mfana unenge une zvimwe zvinhu mwari wako anoshamisa. Why? Because it's not about what you see. It's not about what you see. Vatina mwari vanosimudza. I told you I started preaching in 2004 when I was very young. Tichifamba tichikumbira kuparidza pazvikoro tichindokumbirawo ninguwana and hour niparidzire vana. But we told people we are going international, and the people who say fana mune dzuku mune manyama. It's not what about your street. Nasi nilikuparidza in the classroom. Tomorrow I am preaching to 4 people. Next day from today I'm ministering 1-to-1. But I know I shall preach in stadiums. It's not about what you're seeing today, but it's where we are going. When I came here, not driving, being driven in, but I'm telling you, it's a moment, it's just a matter of time. The Lord is raising me up. The Lord gonna bless me. Why? Because I know He who is in me, He who is in me is greater than the one who is in the world. That one but it didn't want to that nekuti akaita semimba vanhu vanoona mai vari kunze vanofamba but chokudya chavo chinoti mai vone vakatakura vanotanga kuramba favorite meal vanotanga kuramba zvinonaka nemhaka inokuti kune ari mavari kune wamusingaoni ari mandiro. Don't judge the book by its cover. Don't judge me because of my height. Don't judge me because of my suit, but judge me because of who is in me. Do I prepare this place? Can I preach in this place? So don't worry. Don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. I grew up very slim, very slim. Nasa nditoko ndikupfeka short. Ndandishitaura short. Ndichoti handina kumbotamba bhora soccer. Handina kumboikava. Never again, because when I was in grade 3, finance my grade 3, we have a long team. And one of the big boys, Ivan Mamoshos, he came to me and he said, Mfana, haunga konuri tambari kumba unori zivere mpana umefunika. Never ma wondera waketa umefunika. But I'm saying that kuwana ikoko. Ina ndiswe bhora rokukava. But in the Pamu Padinaima. You hear somebody? Are you hear somebody? Kutenda akusi, kulala maneshi kutuwanerani. Kutenda akusi kupufa abantu on the point. But kutenda kushama chawakatakura. Oh. How I love Jesus. I don't know what you're passing through. I don't know zvakakukomberedza. Zvokuti ungoti ukada kubuda panze unotsoka and you shrink. I don't know what things make you shrink back. But I'm saying that if I'm going to go, tinofamba nokutenda. Mwari ngavatibetsere. Mwari ngavatire zvakanaka. Patarenga shoko raMwari rinonzi pavhesi ya 32, and they spread an evil report, and the people believed the report. Ndibvunzire muna ripeto nemi muti whose report are you going to believe? Tine vhangeri rakawanda rinoparidzirwa. Munoziva here kuti vhangeri rakatanga kuparidzirwa Bhatimiyusi ndere kuti nyarara. Bhatimiyusi anohwa kuti Jesu ari kuuya. Anotanga kudaidzira achiti mwanakomana wacho kuti ndinzwire ngoni. Vhangeri rokutanga rakaparidzirwa ndere kuti nyarara. Because vanhu nevadzidzi vakaenda kwaari vakanoti nyarara. But iye akaramba achikodaidzira. Some people vakaenda nevhangeri risiro vanodzokera kuna Jesu kodzera Jesu inde munomudza kuti ngawiko. Ndiri kuti some people vakambotaura vhangeri risiro paupenyu hwako. They will come back and they will say the gospel. Hauna kundidzwa zvakanaka. Vadzidzi ndivo vakati Bhatimiyusi nyarara. Vadzokera kuna Jesu, Jesu anotumazve ivavo. Zvikadzokera kwaari munomudza
kumuudza kuti ngauye. Ndiri kuti vanhu vanotijaja nemaonero avanoita. Vobva vatiparidzira vhangeri rinoenderana nesituation yatiri mairi. Nekuti Bartimaeus is not a name. Bha zvinongoreva kuti son of. Timaeus zvinoreva kuti blind one. Saka anga asina zita. Vanhu vaitongova kuti the son of the blind one. Which means baba vake vaiva. I don't know the history which you carry. Inoita kuti usataurwa nezita but utaurwe nokuda kwehistory yakatakura. Vanhu havatozivi zita rako but vanoti ndiye uya mwana wakauyiwa namai vake pavakauya kuzoroora. The son of Timaeus, the son of the blind. But Jesu, ndinovana vanobva vati aiwa varume dzokerai munomudza kuti ngauye kuno. Ndiri kuti vadika mamuna Mwari. We are not determined by what people say. Zvatiri hazviinfluenced nokuda kwezvinotaurwa nevanhu. Kune vamwe vanhu vakadzinyarara vakanyarara. But ndiri kuti vadika isu hatisi kuzonyarara. Hatisi kuzonyarara. Faith hakuzi kuramba kuti ndiri bofu. But faith kuziva kuti neubofu wangu I can even call to the name of Jesus. Whose report are you going to believe? People have believed so many evil reports against their lives. Vakazvigamuchira. So wakatenda izvozvo wakazviparidzwa nani pamusoro poupenyu hwavo? Who preached to you? People are getting lost. Why? Because they believed an evil report. Whose report are you believing? Fundisi vanoparidza imwe vhangeri. But panze apa pane vamwe vavhangeri izvozvi popana. Panotori nevamwe vavhangeri vari pano. Vachaparidza imwe vhangeri isu tatopedza kuparidza. Kuti hayi unotozviita. Nyemba. It's not true. Zvimwe ndezvokumiramira. Kune imwe yakutoita sevhesi yekuti Mwari vanobetsera vanozvibetserawo. Maiziva kuti haisi scripture. Matiziva? It's not a scripture. But zvakatotendwa nevanhu. Kuti Mwari anobetsera vanozvibetserawo. Ndaidzidzisa vanhu ndikati ini kusvikira chechi yarega kuzama kuita mabasa akanaka ifi yakapaguma. Why? Because the more you try to do good works, the more you fail. Muri pada? Kana kuzama. Kumuka kuti nhasi ndoita zvakanaka ini. That's the more you fail. But you're not in the way yakadala. Nema failures achiwa. That's faith. Faith hakuzi kusiya mabasa akaipa uenda kuna Jesu. But faith kutakura nani mabasa akaipa uenda kuna Jesu. Kana washinga kuna Jesu. Iyo ukutakurira mto. Ukuti enda. Mukazi aikuda ropa akatoenda achibuda. Mukazi waiva nevarume 6 uya akatoenda ainavo asati avaramba. Vasiyana akambogerera. But people will always preach you. Kuti hai watangu wasiya zvakaita. Hazvisiki. Zvinozongosika koga kana usika pamuchinjiko. Mukadzi ngauya ndakanaka. Indinotenda kuti zhira yakapamhama ndinoenda kudenga. Hongu iya yokupamhama nokufara. Kupamhama nokufara kwaingoreva kuti iri naro inonetsa kupinda nokuda kwemasikansense. But ndinotenda kuti kudenga kunoendwa nevakawanda kudarika kudenga. Why? Because Jesus planted his cross on the way to hell. Taiva tichienda kuhell takawanda. But the moment we encountered the cross, we changed the way. Unakusangana nokuchinjika pakasashadura. Taiva takatakura zvataiva takatakura. And I grew up fighting. That's why I'm violent. Even when I'm preaching, you can see a fighting spirit in my life. I grew up fighting very hard. We grew up growing in Banje, no kuitengesa pamaraipera. But izvozvo, when I met Jesus, nembanje dzangu muhomwe, mukaenda kumascotisha college pane ticha anonzi vachabhunu, vanogona kuudzai my story when I was in Form 4. Tichiita my extra lessons, I was very small. Saka vane pavaida kundikwidza kuti ndipinde mukati ndotora law, real the world man. Saka homwe dzakabva dzatilta ndokubva panjira. Saka vangoitora vanotaura nini.
Nobadatoenda kulecture mpakapedza. Patakapedza lecture ikoma. And they say, Julius Maswana, you've got potential yekuita zvinhu zvakanaka. You know God. But why this? Ndezvako izvi. Enda ndorumba. Ndiyangu. I don't know my giants are moving now. But when you look at them, basaraundire kukutyisidzira. Ndandichinzwa nawe kuti ndikada kusumuka ndogogo, ndikada kusumuka ndogogo, ndikada kusumuka ndogogo. It's because kune zvinhu zvinokuthreatena muupenyu hwako. Zvinokuudza kuti apa udarike. But tiri kuti my giants arimo. We shall inherit the land. We shall inherit the land. Iwe, mudikako muna Mwari. There was a certain group raiparidzwa nevamwe vhangeri vasingazivi zvavanoita, especially high school groups. Iro raiva revasikana. It was fortunate enough kuti musikana wangu anga ari mugrupu. Saka aipota achingondiudza wake zvataurwa. Vanhu vachiurayana mweya. When I choose what no, you'll never make it. You've lost your virginity, whatever. You'll never be happy the rest of your life. But when I told for you, the souls he shared, I started to type a message. And I said, Marivenda vanakutida mutitaira takana. But when I'm going to Vamusimu yo ozvireka. Hakuna here varume vakaroora munhu ane vana 4 achizviziva kuti une vana. But kune vhangeri rinoparidzwa. Umwe munhu anorekwendera kuti mufundisi. It wasn't my fault. Because I was raped. But I couldn't disclose it. But kana ndakuparidzirwa vhangeri, zvinoreva kuti I am doomed. Who's the reporter you believe in your life? Diana anoparidza vhangeri muupenyu hwako. Beyonce anerake ranoparidza. Come, bad boy. And I want to teach you how to do it. And everyone believes in that gospel. Munhu wese anozvitenda. But ndiri kuti ndiani akaparidza vhangeri rawakatenda muupenyu hwako. Dressing yako inodeterminwa nevhangeri rakaparidzwa naro. What's the report you believe in? I just want to challenge you. Maulimo nezvikuru zvakaiswa naMwari. But vanokuona vanogona kuona pasina tanda. Vanotoparidza vhangeri pamusoro pako vanoparidza vhangeri isina tanda mukati. But tiri kuti kuna Mwari kudenga. Thomas anoti ndoda kuzotenda koga kana ndaona. But kunonzi vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. Think about conference here. I don't know what you are believing God for. And then I am believing God for great things. I always tell people, my sons and my daughters, I pray for them each and every day. My firstborn is Ninyasha. I don't tell them it's cards. I pray for them in their absence, and I lay my hands upon them. And they say, God, I'm praying for Ninyasha. Achakura kudarika ini. He shall be better than his father. Achafamba kwanzina kufamba. I declare that in the name of Jesus, you will carry generations in his life. I declare that in the name of Jesus, has your family their hard way like his father. But achafamba agwana upenyu hurina. Kutenda. Akusi kuona. Varipi nokuti vari muchiuno cha baba vavo. Vari muchiuno cha mai vavo. But we already pray for them. Why? Because we know that they are in our midst. What are your hindrances? What are the hindrances for you to believe in God? What are the challenges? Kuona here, kunzwa here, ndezvaunofila here. But ndiri kuti izvozvo hazvikukonesi kuita believe God for graces. Someone was saying to me, Mfundisi, I am addicted to sex. Mwana wenyudzanyenda uchenza ini. Came to me, Mfundisi, I'm addicted to sex. Chiro ndikazama kuirenga. And I can't. Then I said, do you know what? Kuna Mwari vanoshandisa. Kuna Mwari vanogona. This is the hindrance in your life.
nokuona zvipanaka izvi zviaddiction izvi tinofamba nokutanya zviri kusiyana. You shall be the father of many nations. How I pray to God that so many sons and daughters will be raised during my days, that we shall see the kingdom of God being made manifest. Maybe your background can be a hindrance. Maybe the promises of God for your life. Maybe not all normal mundu akauya akaprofita paubeni wako kuti you shall be great. But greatness haionekwi. Wakati utarisa zona kuti hapana kana chinonzi greatness, hapana. But izvozvo hazvititemaini kwatinoenda. Imwe shamwari yangu muchikoro chevafundisi ndakutopedzisa 2009 zvinhu zvakaoma Clinton aimukira kugomo, basa rake kwaya kuenda kugomo munamata ndora yabasa nokuti amai ati baba aenda kubasa anoenda kugomo munamata. One day mai vakaona kuti baba musina kana china muna kana muriwo ndokubva vabika sadza vakariseva nedovi risina kubika dovi. Baba wadzoka kugomo namai nobva wagara pateko, mai nobva wakakura sadza nokutora dovi muchibhotoro zvikanzi peanut butter nokutora dovi nobva vaisa mundiro nokubva varova sadza nedovi bishi nemuromo wavo. Aipindamo waiti there is no hope. There is no hope. There is no hope. Bati nhasi vanhu vakuru vaMwari vanoshamisa. Hatiditema imwe nezvinoonekwa. Nhasi mundiro hongu mune dovi and I don't deny kuti mune dovi. Hongu ririmo dovi. But tichiridya dovi sote tichiti makanaka Mambo Jesu makanaka mambo makanaka mambo Jesu makanaka mambo aiwa makana aiwa mambo aiwa pakati pedu kana aripo who is doing a certain degree but health yake yakatonza hangu kushanda basi
degree rari kuita. Kana aripo ndichakumbira kuti afamba zvino. Wakanzi muviri wako is weak. Haugoni kunoita withstand an amount of pressure ingagona kuzoitwa exact. Kana aripo angofamba zvino. Nekuti hatifambi nezvinooneka asi tinofamba nekutenda. Wongonhasi you might be weak in your body. Wongonhasi there might be circumstances dzakakukomberedza dzinoita kuti kana uchitarisa unoti Mwari, will I make it? Will I achieve? What shall be of my destiny? Zvichaita sei? Nekuda kwezviri paground. Zviri paground zvinorwa nezvazvinofanira kuzorwa. Asi tina Mwari wakanaka. Tina Mwari wakatendeka. Tina Mwari wakatendeka. I come to bless me now, my Savior. Bless me, my Savior. Bless me now, my Savior. Bless me, my Savior. Bless me now, my Savior. Bless me, my Savior. Bless me, my Savior. Bless me now, my Savior. Bless me, my Savior. Bless me, my Savior. Touch me, my Savior. Zvakatikomberedza zvakawanda. Zvatinoona, zvatinonzwa, zvatinofema zviri muenvironment yedu zvinotisuffocatea, zvinosuffocatea kutenda. But in the name of Jesus, we release your people, God, to faith. To faith. Vana venyu Mwari, circumstances and situations will not limit them. Our backgrounds, our Lord, the burdens we carry today, they shall not limit us. Nekuti atifambi nezvinoonekwa sinofamba nekutenda. Maita mambo Jesu, maita mweya mutsvene waMwari, maita baba vakanaka. Tinotenda, tinotenda. Your word says, say to the righteous that it shall be well. It shall be well. It shall be well. It's only time. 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 Father, we thank you. We thank you for your word.
We thank you for ministering to our hearts and to our spirits. Thank you, Lord, for ministering even into our backgrounds. We thank you for releasing a future before us. We thank you, Lord, for weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. We thank you, Lord, for morning dawn is coming. We thank you that the gates are opened and the King of Glory is in our midst. Baba mashita nemstara Jesu muropafadze umonomo wenu muzita ra Jesu weNazareta. Takutendai Baba, takuremekedzai. Zita ra Jesu rinamatu rikudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tena Mwari nepatashika nalabikeza ramani pakurumumbe sana tika tichaparidza kuza munatore kuti avachaparidza saka muzana tika takamuchirana takamusivana saka from now on we move on vachitibetsera tisana masachenimani